Matiko Josiah. Hapana babo. Hapana musubatika. Andikubatika shamani. Ah, usikudhura. Eh? Kudhura kutambira pamasa. Ah, kwese kwese ndikuwanika. Kupi kwacho kwaunyanyowanika ndiku. Jabuna. Mune mbisa sei? Eh. Eh? Eh, ndiri pajabuna zvangu ndichijabunaiza zvangu ndichikangalaiza ndichiita yese. Oh. Eh. Ndeku ndekuti sei manje kujabunaiza nekusikangalaiza. Eh. Eh. Kamtsanyiro kacho kaanenge kachiita kacho. Eh, eh. Chandaibva kubasa kwangu waisiya. Pandati ndibomira pagate. Apa nyaya dzakatorasa. Waisiya. Ndimboita sei ndimbobhema mugo yangu nesikangi unoziva kuti kana mumba kana ana mama wakagara vanenge vachitaura kuti musoro unotema kana waiziva mm. pamwe pacho tikati tinoda kudzinga mosquito vambozozvibatidzira mumba pamwe kuri kunaya waiziva orit eh, saka uyo akazondiona ndichibhema mugo yangu ndichibva kubasa kwangu kwandikushanda mazuva ano kumakanaro waiziva eh, bvati kugriteni kapepe pandiona zvangu ndichita sei chibhema mugo yangu Hanzi ko uri kuita sei une light here une chii ndikati aiwa ina ndizvese izvi handina tori une zvipanera zvangu kubasa kwangu. Alright. Inobvunza matches munhu anotora spanera ari kubasa kwake gaya kuma 8. Basa wao ndikupi? Ushanda kupi? Ndashanda overtime. Kupi ko? Kupi? Ndakudedzera mabhero. Okay. Eh, aiwa motikari yandoshandisa Ah, yakazongaita breakdown. Hatitaiziva. Motikari Buwe yandoshandisa. mukuru we, buwe mukuru we. Eh, bhora vira hanzi Mabvira vira. Eh, waiziva kwangu changoedza Hakuzi kawaiziva. Eh, eh. Kwangu changoedza. Iwe unokuona manje vakomana Kupfuurira. vacho handikuona manje. Tinenge tisina kutakura kuchipedza kandi. Bro bros. Kunenge Andikuona kuchangoedza. kubudisa pa aubuki. Alright, alright. Handu ndichibva kubasa. Aiwa ndinoburikira pa 6. Eh, asi unogara kwaruko. Waiziva. Nonga wasvika ikoko ina. Kuma hausi kutsomerwa masa. Unotora stable here. Andikupfanyikana because ukuona kuti 2020 sekuri kuona kuona budizi here gore rino kuti mawana Chii chiko chikuitika pagore rino? gaya 2023 sha gaya iwo chingogaya uchibabo shamarika vakomana vacho vakanga vatongotenga mazaigoni mapengu maswitsi vatengerwa isa twese. Okay. Sa 2020 pengo manje mawai 2020 Wabandalize. nasunzwisise. Eh. Pengo kanro. Unganopandaliza because iwe ungosina kumwa mukodzi wedu maminotora zvinhu zvaizvo bola sisina aizi hatikona saka online yacho manje tadza kumba Saka uchi 2020 pengo unongo chiti chi? 2020 pengo zvangu fanana nemunhu ari kunotenga kasacheti kake ke3 waiziya Alright. kasacheti kake ke3 Eh, alright. Unobatanidza article, batanidza. batanidza ka 2020 Anobatidza, pengo batanidza. hatikona kapengo saka mazano kungotenga tumapengo pengo zvimweni. Alright. Mumhanya nemapengo masana. Alright. Madrema mango dziripo. Season yemango. Saka apa madry mouth muri covered. Tiri covered mabhuru mango kana machiwaiziya. Akutsvedza tonchitotsvedza because waiziya tende katotenga tichitotunopfurira waiziya. Oh. Tikatodarikira tikakubata vision 2030 isati ya saka uri kuona. Oh. Sati yasvika muda kuitangira. Toda kuitangira. Alright. Handikuizvona kudhara hanzi left katika hanzi group iroro takariti left tikati hatuo right handikuizvona. Hausi right. Alright. Right. Page direction. Handikuona. Ndochidaro. Ndadaro ndandadaro ndandadaro. But Josiah kudhara waimboimba wakazita sei? Inini? Eh. Chakuona ndochingotaura kayake kuona kuti pakuimba hatisada nguri. Wapedzwa nani career? Madhiraivha ari kuchema kuti madhiraivha ari kuchema kuti akomana tongoremerwa here nekungorema tongostoka handikuona. Kuti hatikuda kurekota zvinhu zvekuti zvangusara atikuzona. Andikuona. Alright. Taura kubasa kuona ka. Taura kubasa ka waiziya. Alright. Saka pamwe pacho mumwe munhu anenge achida mari wokuti yemapengo urikuona. Producer anenge achida mari yemapengo waiziya. Alright. But iwe pamwe panguva yacho pamwe unongosina mari yacho. Andikuona. But totoita basa andika. Eh. Umbosaizwa umbonzi wakarohwa nepenga jini. Ape utori bhoo. Saka waziya sei kuti ndakarohwa nepenga jini? Ko wambonzwa here zvakarohwa nepenga jini? Eh, hauna zvinhu. Alright. Chimbotinzwisai alright. Zvinenge zvidaurwa nepenga dhini zvacho. Zvinenge zvichidanzwiswa nepenga jini. Eh. Hanzi, kwandabva mutunhu ndichitambo ndichidhonza mai ndimbofeila ndichatoramba ndichingwavha semusojari pamisha ndichinzwa handimbokuita chatoshinga semukadzi ane mimba unokohwa zvaunenge warima hakuna inopfuurira ive temise be strong kufaita handinete passion pace from zero to a hero sambohara ndichandokublesa wela mitelinoke focus pazvese zvaunoita chingosimbisa ukanda dhasi tazofambirei wande zvinoita chete ngatike focus pazvese zvaunoita chingosimbisa ukanda dhasi nichazofambe wande zvinoita chete hauchaiwe matsimba munzira neminzwa asi wande achave manake hakuna nyama isingaiti. Yes, Josiah. Handimboita give up nomira semukono kusvikira ndabuda bhobho asilanda was mine make me mama proud ndakugama help me lad zvazvadzonzi I tell you handiwaketa. Eh. I tell you dinga dinga wela somise seke jimba nyara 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 how bratesalen dere we violent this time just for option man of the fire look put me space what means the bad anytime you know hard unruly every bullet so me say shoot to kill me no give a damn alayano no when dog back put that buda no but some bones some bongo asipon and get ino ikoko koko ina majiwa iwabo. Toda zvaendwa, toda vatenda matamiki, you better fix up robotics oliver tricks mudhara kudhara noda parakaperera inzwa iwe. Those them bad weak bad them attack but what with the in the place well them are not so tell them the better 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 stop chat or anything or anything me go work prepared me say action over talk we say forward we no back lion or when dog back put that oda no. Manamba akwera. Asi matanda Eh. anakidza. Saka zvakanzi Eh. ndichapfuura paipaika. Eh. Wangu ndisati ndaziva Inoitisa wasted, right? mawambiatangidza chibroira chiterera pekete pekete rega ndirekete enda pesi ndisiti apa ndigoni vada nditerombe ndozviramba ini sehumbarume semvura yemubvumbi inzwa ndimbogase lapisa ndimakasa iwe magura chito chidzidzo kechipiri usadzota dzagadziridzo kuti nzira dzigova bright vakutodawo might usazviteka light onat handivagwaute ndakuda kukompyuta yangu mishani usazorambe kuti handina kukulaina pamwe wanga wakachidzwa yayeuchidza chara kupadenga adai ndakatsindaaaspira asi. Makutotiimbira album rese ka. Eh. Wani ngoma. Sa manamba yakwamaimba rini kwa? Aya manhamba aya. Eh. Kuona manhamba aya ndoati ndichiimba tichijabhonaiza manje kana tichiskanganaiza handikuona. Alright. Ndiri handikuona. Alright. Hanzi kwete kuti tikuimba helmet because hatina zvimudhudhudhu nemasikuta vakasiya vadaro, saka tikuimba stone dance, handikuona. Stone dance. Manhamba yakakaka manhamba emumwe munhu anenge abawo. Oh, ah, ndo mugairo wake waiziya. Ubira vanhu manamba. Ndo mugairo wake. Ichi chimunzwa saka ndangoti ndigare ndakaichi. Ozi aiwa kana Chapachena. But patwa dzamune nzvimba dziriko here? Patwa. Eh. Patwa handiziye zvangu. Dziriko here? Amenotiwo wadzinzwa sei? Mina handidzi understand zvama ndi understand. Understand. Eh. Anyaya dzatenditaura. Zinga ura mabhata bhata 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 mene mabhata bhata. Twarovera futi ka waiziya. Oh. Handikuzviona. Mawani. But manamba anofanira kurekodwa. Ha, malyrics aripo akaipa. Pane malyrics. Aiwa, adzokorodze ayo. Tanzwa kudhara. Asi kudhara tikadzokorodza mazano timbobaya nezvi vakadzadzikira kangwana ndinogara. Iribo Josiah. Handikuona. Saka manje kune imwe inonzi ingano nyowani manje yakazenge ichitaurwa manje, uri kuona, yekuti uri kuona majirafu. Aibvunzwa kuti wakamboona jirafu here rakarara? Wazomutsvaga ndozvitora ranga. Ora shapo. Jirafu kana kuti rakagara. Alright. Waiziya? Eh. Question yaibvunzwa vanhu vaLondon ndeyakapera. Hanzi kana uri driver, uri driver, ukatarisa muvhiyumira ukaona motikari uri kuona muvhiyumira imomo yakumarwa nehelicopter, unoita sei? Ndakuti apa London akupfurira singaiti. Iwe. Unzwa. Sadairuka. Akachedza singaiti. Iribo. Amawani yange itoriko aukati haiko unorohwa nevanhu. Hausi kugona chikoro because haiko iwe iwona sei kuti haiko yawaita. Ora bo.